Nasha Mugabe. How we in the platform of realities. Closure. Mama, mungava nechokutaura. Tongona kuti batsirana izvozvi mukakwanisa ngotaura kuti ndinyingi kana kuti mufungidzira nemi. Toba tangoziva kuti takufa mutsvaga mune Twitter matest. Nekuti mwana wayo anofanira kuchengetwa nababa wake kwa. Ndiani. Ndiani. Alright. Mazi. Ndiani ndichefu vangu basa. This is Tinashe Mugabe. We welcome you all to the platform of realities, a place where we explore different DNA cases without fear, without favor, and without any bias. And our greatest desire lies in making sure that parties involved in the closure show is going to gain the much needed peace of mind. So we take a deeper exploration into these cases until we reach to the roots of the whole case, so as to figure out what could have happened. And like we are going to see today, we did a follow-up on this case, and we have the father to this case in question. So the father is going to give us a narration of what really transpired after we presented a DNA result to them, which was 0%. But now we want to see if they really gained the closure or what happened afterwards. Thank you very much. Baba tinokutenda nekudzoka zvakare. Yeah, tinokutenda. All right, all right. Baba, today takakusiyai paya wawa usiku mune mudzimai makabata result nemwana. Ndati mungondiudza kuti makasara sei, zvakafamba sei pamusuo. Haini kuti handina ndaimi pati ndakazombotora kubva ipapo asi ndangokondinyasa magarana ndachingoita naye. But ndakazostara manje ndine kwire kuti saka manje muridzi womwana uyu ndiani uye mwana wacho anochengetseka sei ndisingazivi kuti mhuri yacho ndiye kwani nekuti pane zvimwe zvinoitika kaa zvechikaranga zvazviya zvekuti unogona mwana angona kubatwa nezvomubatawo zvouchida ve ropa rake kuti azvigadzire apa ari kumhuri isiri yake saka zvakaramba zvingondinetsa zvosvika ndazoti aiwa its better kutsvaka ari kunzi wachona baba vemwana tiite naye maDNA test. Okay. After taita maDNA test ndozozivawo kuti ndoita sei manje nababa vachona vemwana vokumbadzita mwana wavo kana asvika pange age yekutoreka vozotora mwana wavo kugara naye saka ndozvindo pati yandakatangotora iyo so mukati meizvozvo futi maitikiro akaita zvinhu kubva mukadzi achizouya kwandiri ini kuti ndimuroori munhu wachona ari kutendekwa uyo achinzi ndiwo baba vemwana ndiye ainifoseredza futi. But mashanzira aita aishandisawo zvekubasawo ofisi yake nekuti mukuru kwandiri pabasa ndivo vanoti kontrola saka zvaaichiita airatidza kuti iwe ariiyari pamusoro pangu indiri pasi pake saka aindifoseredza achindithreatena zvaaiita pabasa kusvika ndatora munhu ndatoona kuti at the end ka ndaigona kupedzera ndadosunga nekuda kwake saka chako chindinetsa manje ike zvinomaipedzera masungwa nei chaitika I was threatened because vaiti mwana uyu musikana uyu is a mine. Okay. So zvinhu zvachona inenge itori mhosva yakazvimira itori criminal yakadaro saka ndakavhunduka izvozvo ndikatora mukadzi ndo zvinhu zvandaka plus ndaitya futi kunzi ndainzi after ndasungwa kubasa uku ndati vane criminal handichatoti kwanisi kushanda kubasa ndo zvinhu zvakandithreata zvanga ndatoona kuti its better kutora mukadzi ndamutora ndozoitawo chi maDNA test ndoprufawo chokwadi kuti zvinhu zviripo ndezvizvizvi ndo zvandakaita saka iye zvino manje aindithreatena wachona ndaakunzi ndo muridzi womwana so zvaakundishungurudza futi kuti ko iye pese apa kana aiziva kuti ndo zvakamboitika kumashure airegere kuita zvinhu zvake asinganenezerini. Saimi unoona muri semunhu akashandiswa neava kuti imimi mutore nditore unofanira kunga uri wavo wangaifanirwa kuri uri hava vavo ndo yakaitika iyo saka after mawana maDNA results pamaka approacha baba ndiani akaapproacha baba ndiba munini vangu munini navo baba vangu alright saka ndiakakataura navo tataura navo the first time vakambotanga kumboramba vakaramba asi ndakazoramba ndotaura navo pandakazosangana navo ndiri ndega inini ndobva vahonditi aiwa ngatiita maDNA test tichaita maDNA test vakatondibvunza iwo kuti kana maresults azobuda uchinzi mwana ndewangu iwo unozokwanisa here kugara nemwana uyu uchigara kusvika paage yekuti akutoreka ndakwanisa kugara naye inini
andavandati haisi problem as long imi manikombazecha nekuti imimi ndimi makandinenezera kuti ndina ndanga ndaitisa pregnant maid wenyu saka zvino zvabuda zvakadai so one ndichada kuti ndikombazeche izvozvo two mozondikombazecha mari yangu yese yandakashandisa kubva kutanga preparation kusvika mwana asvike zviri pa 7 months pari ndo zvandai chingoda izvo so ipapo ndo patakatadza kuwirirana chero kutaudzana chatotaudzana handitombozivi toti izvozvi vari kurongei zvese vari kuitei orit saka makabva matadza kuwirirana vakaramba kuti mimi munge muchiwana zvamakashandisa compensation yezvese zvamakaita kumwana iyo ndichitanga kutaura navo vakatata tenderana kuti vachazviita izvozvo okay so inini mai ndakaona kuti iyi nyaya yekuti ndiirega yakadai so ikai chiregai ndidzokere kubasa ndinoripota nyaya iyi kusocial service after social service social service ndo yakakazovafonera ivo ndobva vazotaura neni back pawhatsapp vakutaura kuti iwo wakanotaura zvakadai zvakadai kune vanhu vawakataura navo ivavo saka ivo ndo vachakubatsira ivavo inini uchisiyana nei ndobva ndagubva ipapo handambozotaura navo so zvatova ndatova neimwe stress izvezvi kuti saka manje mwana iyeye chero akanzi baba vava ndio muridzi wemwana kana kuti havasi ini ndichatangira papi futi all right that's fine but chakakosha manje ndechekuti imimi makakwanisa kunge muchiva approacha and vakauya kuma DNA test saka zvauya kuma DNA test ndo zvichatipa solution yekuziva kuti imimi muchatora way forward ipi saka imimi ndinotokutendai kuti you stood as a gentleman kuti zvisinei nekuti makawana 0% result makakwanisa kugamuchira situation mukakwanisa kuchengeta mwana achiri mumba menyu muchimuchengeta semwana wenyu asi ndinoziva kuti hasi mwana wenyu hapana vashoma vanoita zvakadaro saka imimi kutoti makaita that imimi mutori zvinotokutendai zvikuru tinokutendai saka zvinozouya after izvi zvinhu zvekuti taakugadzirisa na kuti tichiwana nzira yemwana kuti anoenda kupi saka ndizvozvo saka tingati makasara makatsamwira mudzimai kana kuti makangokwanisa kumugamuchira mubva maramba muchiendera mberi sezvanga muchikuita kugarisana kwenyu inini ndingatoti zvakangondingangoti ipo paya paya patakapa makati pamaresults paya paya zvakangonditorera nguva diki diki ndichinzwa kuti munhu zvaakandiitira izvikaizvo aya asingafaniri kundidai so uye akaregere kuti anange muridzi womwana straight panoti ini anditendekere inini ndisiri muridzi womwana izvo zvakangondishungurudza nguva diki diki asi ndakangozosiyana nazvo angu ikangozvibvisa mubrain dzangu kati zvawanikwa mulife ndo life yachona ndo mafambiro yanenge ichitoita ndozvozvo zvakado zvichatoitika saka hapana dai zvasina kunangaini zvaigonangana ndizvozvo ndobva ndangosiyanawo nazvo ndikangomusiya ndikakutongotaura naye zvakanaka zvinhuzati saka izvese zvandikutoita zvikazvi ipo paipa makatisiya mati pamaresults ndakatomuudza kuti aiwa inini handisi kuti bhozi iye akatongonditi upenyu hwandiomera achichema achidii nobva ndamunyaradza ngati aiwa rega uchema inini am going to help you tobva anyarara akabvuma ake kunyarara tobva ndazama kumunyaradza kuti anyarare kuti tiite zvinhu zvedu chi way forward bhozi inini ndanda kutinetseka manje right kumba kwavo inini ndozikamwa ndakanoshedzera kanobvisa zvimwe mari yakabvisa saka kuti ndimuti ipo paipa ibva panapo ko akasasvika ke kobvunzwa inini kuti ndimi mune mwana wedu saka zvinhu zvandakangoona kuti izvi zvinokona kutonipa risk is better kuti tingota nemasteps achona zvese kusvika tasvika pekuti tohoenda kuvabereki vake tonowadza kuti hamwana chi asi wekumhuri wedu saka tachitori titofanirwa kutoenda weekend iyo tinotaura navabereki vachona tovaudza kuti ndozvinhu zvirisaka zvakanaka because makuenda mane result mari maviri tava nemaviri kuzva kuti muridzi womwana nje uyu anga achinzinze wangu asi chi ivo tinotaura navo saka tinotaa kuchinda weekend iyo ii alright that's fine baba tinotenda baba nekutipa divi renyu panyaya iyi tada kunzwa kuti amaiwo vanotokudii saka takatidedza amai tizoti vachatokudii all right thank you All right we have heard from the father now we want to invite the mother to hear what happened after we presented a DNA result to them that was negative so you stay tuned as we'll be right back thank you okay welcome back tanzwa kuna baba varondedzera kuti vakasara sei navo tava kunzwa kuti amai vachatokudii mama tinokuchingamidzai tinotenda nekuti tasangana zvakare makadi zvenyu aiwa tiri pahedu kurisei kwamapa ndizvozvo mama makasara sei takapedzera kuonana paya makasara zvakanaka ndakasara zvakanaka shuwa here all right
Say mati makasara zvakana. Ha. Baba ave makabva pana zvakana kuti netsa vana tana mbonetsana. Havana mbonetsana. Ah, tinotenda. Saka tinoti mukungogarisana nezvakanaka vari kungoramba vari zvanga vari kubva kumashure. Handiti. Aiwa. Ah. Vari kuti baba mwana ndachengeta mwana wavo bhizinesi handikwanisi kuchengeta mwana. Vamwe babavo. Baba mwana ndachengeta mwana wavo bhizinesi handikwanisi kumuchengeta. Alright. Wazikanza baba mwana ngachengeta mwana wavo. Alright. Saka akazotora dano rokuti approach baba ndiani kuti vawe kuma test. Ha, vengo tora vese pa phone. Okay. Sikanti baba. Alright. Ime mwana mbira matawara nao. Anda mbira matawara nao wena. Waka shukamchira sei kuti kwa waka nzugu ya imu ite matest kuti mwana ndi wenye wata asa. Dana kazo kuti aka tawara nao kana aka wapa muono kukuti iwa ito matest. Taka enda inini mtu mwangu na watishara wangu. Na natete waviri. Okay. Tika singa na home town. Kwa tatara na vuvu kada kumparamparamba ndo vuta zenda mpaka kwavo kuzeteme. Kwa tano tashika mukadzi tatarine mukadzi wacho mukadzi kuti ah kana muchiti pane nyaya zvoda baba ari pomodi mutare na baba. Okay. Ndo vati zvarangu kuti ai wazviti chokungo kwansa tatara nemnyaya yacho. Ndo vatanga kurondedzera nyaya. Murume achimbota akatanga chiramba kuye achiteramba kuuya kuti kumba ndo vazouya. Time zakaita gonya yemwana iya ingora mwara mwachisunga chipinda bedroom make. Okay. Ndobva tabva kubva ipapo ana zombo kana kutaura nenani ini ndatara naye murume wacho naye asi akatika mwana wangu ndochengeta kana ari wangu. Okay. Alright. Saka mudzimai wavo akati kudei makaona kuti akati akazvitambira sei? Iya ngotwa handikwanisa kuchitambira mwana asiri wangu. Okay. Saka akangoti ngapaitwa ma DNA test. Ah, mukadzi wacho akati kwai hapana ma DNA test anomboitwa bhozi mwana wangu fana baba ake. Ndobva iyo vazofona mai ndiri kugweruka akati zvoni uyai tisangane mutaundi ndiite ma DNA test. Ndobva tasangana kugweru mutaundi. Okay. Ondo vamazita ma test. Alright. Tinotenda mama. Saka imi mama munoti munomona sei murume wenyu wamugara naye? Kubva papa makabva asi ndandisati angundaona kuti zvikumira sebhozi vakabva vadzokera kubasa. Vakabvadzokera kubasa. But mungochengetwa zvenyu semazuva ese. Alright, saka toti munhu ari right pa. Alright, makasara here makambogadzirisana kukumbira regerero kutaura nezvinyaya iyi kuti mutraye kunatsonzwanana. Iyo vakasara musuwe vakandibvunza ndobva ndavaudza. Alright. Ndiko waidi kutaura nguva yese ndisandiita zvima DNA test. Ndisinatambisa mari yangu. Ndakati endai tovatya bhozi vevai vati nyaya iyi ndeyedu tiri two. Wangotaura nyaya iyi totokonana zvokutoti ha satombodze munhu kana. Okay. Alright. Asi imimi pamanga makachengeta nyaya iyi pamaimbozvifunga murume ega sedonga munhu mainzwa sei? Mainzwa kurwadziwa here kana kuti maingoti waiwa zvino zvingori normal? Mainzwa sei? Ndati mune secret yamu nayo muhana yamusina kutaura. Zvinhu zvee zvichingorema pamunhu. Bate. Unenge uchingongoremegwa so. Woda sei ndanzondiudzai zvema experience kuti zvinhu zvee zviya? Zviri nyore kana kuti zvinorema zvacho? Zvinorema. Nenge kuti ndikazvifunga ndine mimba kuti mimba yakazowanikwa isiri yekwagapari ndodiini. Ndozvanenge ndangofunga izvozvo. Ndototanga kuchema kuti saka mimba yakazowanikwa isiri yekwagapari inotowanikwa iri ndozvandinenge kugara ndichingofunga izvozvo ndiri ndega handina kana munhu wandakamboudza. Murume wangu achingonditi ingowana umwe munhu waunoudza kana uchiona kuti ini unonditya. Ini ndichiti handina munhu wandombokwanisa ku handingoti handina zvandomboziva ini. Alright. Saka munoda kupa kurudzira yekuti chii kune vamwe vanogona vari mudambudziko seranga minaro imini? Kana mimba isiri yemurume wako uchitongotaura chokwadi munhu asati abuditsa mari yake bhozi munhu azobuditsa mari yake umwe munhu anenge mumwe ane patience umwe anenge asina umwe anobva atakudzosera kumba kwenyu umwe adzosera akasi umwe anongoti atozokontinya tichienda mberi.
Alright, mama. Na tinotenda nekuni. Asi now tinoti mutoro uyo wa awusisi ipanditi. Makunzi wasei ezvinezvi muchikombia nezvanga muri musati mataura nyaya. Andizvo unotombova kufungwa nekamhepo. Okay. Kurerukiro. Alright. Aiwa mama tinotenda nesukandofunda nemba kuti nhasi mauya makatogadzira kuti muwane result remwana wenyu. Ndizvo zvanditi kuti muzive kuti zvakamira sei. Alright mama. It's okay. Tinokutendai kuti matipawo divi renyu. Kuti kana futi mwana uyu asiri weava baba. Hazviti. Mama, sure. Sure. Same zvita zviri. Ndo vanotuva ndangosangana nawe ivavo. Oh, ndo vanhu 2 chete. Alright. Hapana wechi 3? Hapana. Alright, mama. Aiwa, tinotenda mama. Saka rega titore mafemo. Then tozokunedze takuenda pamarisaus just now. Okay, we have heard from the mother. Actually from both parties, the mother and the father. And we have figured out what really transpired after we presented the DNA result. Now we are going to take a short break and we are going to speak to them and then give them the other DNA result. For the new gentleman, the names of the gentleman concerned we will not disclose, but you will hear the outcome of the result. So you stay tuned, we'll be right back. Okay, welcome back. Baba na mama, tinoku shingamza yekuti madzoka zvakare. Okay. Ndaona chiso cha mama patakauya last time changa chakasuwa. Singabhukinye nhasi chiso chavo chiri kubhukinya. Baba zvinofamba sei? Zvinofamba sei? Iye nyanga ndotaura kuti iya ndinobuda sei. Mama zvinofamba sei? Ya ndaona avari kubhukinya. Saka toti sando kuna baba nekuti zvinofamba musha kubva kwandi. Alright, tinotenda. Baba, tingati mashoko muchidomba mukagona kungopawo kana chidzidzo kune vamwe vachakutevera vava vechidiki kana whoever vangangazosangana nedambudziko serei mungavatongi. Alright, sure. Okay, baba, tinotenda mashoko ane hungwaro amuri kupa. Asi baba inini ndikuona semi muri munhu. Tinongo kuti muri you are a miracle, muri chishamiso pakuti kunyange munga mune zvangamina zvomuhana. Mwana maingo muchengeta zvakanaka. Chii chaikupa simba nekuti vamwe tinoziva kuti once ango doubta mwana hazisina kumira zvakanaka. Achatoda kubata mwana, achatenga mukaka, achatenga mapampa, achatenga anything. I'm going to go to the house.
Tinotenda baba nekutipa uko wakadaro. Mama, ndakubvunza zvakare. Choti mwana anzi ndiye mwana wababa vatika testa. Muchanzwa sei? Ndakufanira kuchengeta mwana wavo. Alright. Saka vachazomuchengeta sei manje? Vanozoita sei? Murongo maronga sei semhuri kuti mwana wavo muchamuita sei? Takutaza pamwana manje anozotaze mwana makambotaura na baba maybe baba tadze kwa pamuri nemvunzo toti vanze vabuda achinzi ndiwo amai vakuti ndiwo mwana ada kuzochengetwa vanozomuchengeta sei ndii chinhu chivatozokonesa kuti ini ndizorama nina mai ava chekuti iwe murume uyu akaramba kumba dzechinhu yangu kureva kuti iyeka chero kuzonzi achengete mwana akwanise so ini ndo njiramba ndakakusingiza mutoro ndoda kuziya nomu asi vakaba vakabvuma kuti first one kumbasika mari yangu vozotanga futi kuendeza mwana wavo aiwa nyaya aichanetsa bhosi kana zvangu bira chidzi ndiwo kavanenge vakutoaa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 a
Alright, mama. So I told you my cousin, you want my results? Mm-hmm. Baba, my cousin, my mother. Alright, that's fine. Baba, start to talk about my results. Let me just address. Okay, we as the closure crew, we have realized kuti tinema cases akasiyana siyana arikusangana nawo. Mama anotisiya tiri pakunetseka nekushushikana kuti ko zvichazofamba sei. Kungava kumwana, kungava kumudzimai, kana kuti kungava kune mhuri yacho yese. Vangabatsirike sei vanhu vangava ne problem. Closure youya yovapa marizaso vari kutsvaga.
ngochiona kuti dambudziko riri kuenderera mberi sikavanga batsirike sei. Isusu takadecida kuti tane inonziwo Tinashe Mugabe Foundation. Foundation iyi ichabatsira mberi vanhu vachasara vari midi pa after my DNA results are presented kwavari kuti kana pane angaya kuti ndakuchifana kuenda mberi nechikoro that foundation inobatsira zvakare kuti vatange kuenderera mberi kana chakasewa panzira kuti vapedze chikoro kana chingava chikafu kuti vachidya vakwanise kusustainawo tinge tichibatsira zvakare panga pane dambudziko rangu nyuka after tabata nyaya idzi tichira kubatsira vanhu vane ma DNA cases right around the country even abroad we will be there to make sure kuti tabatsira mhuri idzodzo kana kuti maparties iwayo ane maproblems saka tane the Tinashe Mugabe Foundation ichabatsira mavictims of the closure DNA show saka kana mukazoonawo kuti mungadewo kubatsiridza munongo bata the closure number idzodzo then we are able to kuti tibatsiranewo nezvamunokwanisa tibatsire mhuri dzinenge dzapinda mudambudziko so tava kukupai ma okay tisati tapinda maresults the foundation yakupaiwo token baba kuti maka hamuna kudzinga mai makachengeta mwana pamwe dai vari musango so asi vari kudya kubva kwamuri vari kuonekera zvakanaka saka kungotiwo tinokutendai nekuti makakwanisa kuchengeta mhuri yenyu pamwe chete saka ndo token yanyu rokutanga iri then tava kukupai results DNA result redu iri kairi ndira baba vasipo baba havapo asi vakauya kuzoita test nemwana namai vakauya zvakare saka tine vanhu vatatu vakatestwa apo result redu the probability of paternity is 99.99%. The alleged father is not excluded as the biological father of the tested child. Saka tiri kuti nhasi baba ava vechipiri vakatestwa ndivo muridzi wemwana zvisina kupokana. Saka amai vataura chokwadi kuti kana vasiri ava zvakabuda vasiri ava nekuti tinozoya vaviri saka ava vechipiri ndivo muridzi wemwana. Saka zvati redu baba namai riri kuti baba ava vatakatesta ava ndivo muridzi wemwana. Ndoda kutoti baba ava vayapiwa nekwagapare mari yavo because inyaya yekuti vairamba kuti mwana hasi wangu vachiziva kuti mwana ndiwavo. Okay. Yeah. All right. Saka murikunzwa sei makabata result iyi? Eh? Murikunzwa sei? Fara. All right. Baba, result. Rabuda mwana ndiwavo kwa. I was like, manje izvi kwazvadai so manje zvakupai nemistati nekuti izvinhu tiri kubasa izvizvo nyaya iri kusikati vava vatomirira kuti ndakuziva kuti iri kuti kutanzi mwana ndiwavo vacho ari kuzomudetsera nini futi ndichitaura nababava vanokumba sete mari yangu yese yandakashandisa kubva mwana yeye kubva kuti mwana yacho yairi nhungu kuchengeta kwandakavaita vese iyeyi neuniversi ndoida kuzozoka mari yangu kana ndichiotangira mberi kutangira mberi ndichiita bcause ndikafunga kuti I'm going to go to the next one. Ende mwana muchazomita sei zvichafamba sei zvese asi ndinoimba kuti muchadzokera zvakare monogara pasi munowanisa na result mochiona kuti mwana achachengetwa sei welfare yemwana nababa vamuridzi wemwana nekuti havasisina mvumo yekuramba nekuti ndivozvi muridzi wemwana imi makuchengeta semunhu watinoti our gentleman for the closure tinokutendai baba nekutipa humbo andzione kuya namama kuramba makamera namama
kunyangwe pane zvakaitika maitikira zvakaitika. Alright, mama. Tinokutenda zvakare. Nekuti makazokwanisa kumira nechokwadi. Nekuti chokwadi ndochega chinokwi as only the truth shall set you free. Handiti ndizvo. Saka mashoko enyu mama kupedzisira muda kuti chii? Havana. Kana kumurume wenyu. Ndani chikumbura vegerero pane mimbende mpume dzira kuti ndiyake siri yake. Alright. Baba, tinotenda. Baba mashoko enyu kupedzisirawo. Okay. Alright. Okay. Thank you, Baba. Thank you, Mama. Tinokutendai zvikuru. Taona kuti Baba varakidza kuti he is a real gentleman. Nemabatiro avakaita nyaya yese iyi. Result rabaya riri zero. Mama wozotaura muridzi wemwana. Zvishuwawo zvinobuda zvichiti baba ava vazotestwa kechipiri ndivo muridzi wemwana. Zvawinza kugadzirisa dambudziko 1 ranga richange richizovera mwana kuti achakura asingazive baba nekuti varipi. Kana amai edu vakanga vakaramba vachingoramba kuti handisi kuziva kuti baba ndevapi. Zvabatsirawo amai kuti vabvisa mutoro wemasikiresi angu vakawanda vakauvanza paana pavo. Baba zvakare vakwanisa kuendera mberi nekuronga upenyu nekuti vawana yatinoti iyo the closure. Saka we always encourage people all over the country to get in touch with us because we are all over the country and we are making sure kuti tinobatsira vese vane ma DNA issues. And also we are thankful because of the initiative yekuti tavakwanisa kubatsirawo zvakare vanhu vane matambudziko akadaro vangava mwana amai kana whoever anova a victim of issues to do with DNA vanenge vauya pa closure platform. We are also able to help them. Kungawa kunda kuchikoro nezvakadaro. So, by the way, I'm Tinashe Mugabe. A lot prefer calling me the DNA man. So, you might be having a case as we are moving right around the country, making sure that we handle these cases without fear, without favor, and without any bias. But our goal is to make sure that you gain what you deserve. That is the truth. You get what you deserve. That is the peace of mind. Isina kuti wakabvepi uriani, wakamira papi, uri murefu here, uri mupfupi. Asi kana uri mwana womwana baba womwana unofana kungoudzwa kuti ndiwe kana usiri tongokuudza kuti hausi. That's it, signing out. Thank you. Ndamubvunza ndewangu here mwana pinda matese chokwadi unochiwana zvimwe zvinoda muresi wemwana kubhadhara maintenance une kutauta chachibaranze apinda matese bata closure team.